takasvika mausiku tichisvika pamutero mission. Tichisvika ipapo ndichiona mazukuru vacho vari kutondigamuchira vachitochema, murume wenyu mbuya wakafa, sekuru vedu, chivatai kuno. Ndikati handivati, ndoda kunovata, ndaona paakaradzikwa murume wangu. Makazoendera kunoona pakaradzikwa murume wenyu? Havana kumboenda neni. Vakati chii? Vakangoti ayo chidzokera musono yakumanyaradzo ndo watichazogamuchira nokukuratidza. Ndobva madzoka zvenyu ndokugara nyaradzo yakazoitwa? Handina kumboudzwa shoko nanhasi, saka ini ndakaenda ikoko ndikanomuona Machau. Ndikati ya. Makasangana papi naMachau? Pamurambinda, paofisi. Paofisi yani? Paofisi pamurambinda. Ofisi ipi? Mapurisa emadhiei. Iye aitei ipapo? Akatodaidzwa. Akadaidzwa chinzi chii? Kuti pane mukadzi pano. Mukadzi ari kuti ndinoda muchato wangu. Unomuziva here? Zvikanzi ndiri kuuya kuda, nokuti ndakazongoona obva nokufrandi kweofisi akabata mbari bhegi nemasamanisi, ndokusvika ndokuisa muchato uya pasi, kana muchato kana mapepa asina basa akuateteresa kudai. Ndokubva ati iwe chirega kufamba mumaofisi uchivhunza muchato. Inini muchato wangu ndinawo newe. Usachafamba, ndinouya kumba ikoko. Iwoenda kumba, waenda kumba wondomirira ikoko. Ini ndichauya ikoko ndokupa muchato wako, ushandisa zvaunodi zvaunoda. Koma kadi kumubvunza kuti iwe wakafa ka? Ndakamubvunza. Akati aiwa, pakutanga pacho ndakaenda kuchechi yavateveri vashe. Ndaenda kuchechi kuyawo, vakandiudza kuti murume haana kufa, tinoda kuti mutsanye. Ndobva ndapuwa 5 days dzekutsanya. Ndatsanya kudaro vateveri vashe. Ndobva ndazoenda kunosunungurwa nechina kubva Sunday iyoyo kusvikira China. Ndobva ndaenda kuchechi kuya ndanonamatirwa ndokundosunungurwa. Ndasunungurwa kudaro ndakakoniwa kana kunamata, nokuti ndandisina zvechokwadi, ndandiri pa-honest yokutsanya. Kuti ndinamate ndakakoniwa ndichingorutsa kusvikira 5 o'clock, kubva nguva yatakatanga kunamata kuma-8 ndichizosunungurwa ndichienda kumba. Ndopandakanosvika ndakubika sadza ndodya. Svondo ndichidzokerazve ndopandakanomuona murume uya Machau uya. Machau. Saka indinobvunza imimi munhu muri kuzwa kuti akafa. Makatienda kumusha kwake mukanonzwa kuti akafa. Matanga kumuona achiuya. Makazotora sei? Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nditarisa iri na Sylvia makandisira nenyekoti yanga iri kuti vari kundipigira gedhi, asi baba vavo ndakavaona kwaMurambinda. Iye woti baba vakafa, moti baba ndakavaona kwaMurambinda. Sei wondipigira gedhi pashe? Ndikati asi vakati ndai munogara kumba ndinouya ndokupa muchato wenyu. Zvino ndezvipi mondikira gedhi pashe sei? Ndonyaya ndakandaenda nayo. Apa ndakazodzokera futi kukoti ndakuti Sylvia wacho ngaauye abudise vanhu vake vaakaisa pasitendi pangu. Ini ndakuda kuzogara musitendi mangu ndega. Ndichadi ndozoisa vangu vandinoda vanondipawo mari. Saka makazoendera kuti wamusati maenda chakadhindwa manje. Handiti mari manje ndiye handisina. Inoza ndaswera ndakadai kugara ndineionipi. Ndinotsvaga nekutengesa mushonga.
Saka iye akatopiwa pepa. Mati akapiwa. Zvino handisi kuziva musi unoenda akadzokera kuti ndinovaudza kuti ini vanhu pamba pangu handichavadi. Ndinoda kuti vape. Asi kana ndikutaza date kairi. Kuti mama ifana kutoenda ku. Hapana kusvika inhingirikireni. Alright. Saka akauya akapindura. Ini ndokubva ndaenda ndokunopuhwa iri. Saka ndaona iri ndikazoti inini chandinoda bvisai vanhu varipo ndiuye ndigare mumba mangu musina vanhu ndoisa vangu vandinoda maroja angu. Maroja acho kandiwo aiti aifunga kuti ndiyekera unonaka woga. Ndokubva ndanotaurawo kune vanoita zvedzimba. Hanzi chine maroja. Hanzi ndiwo unomudhidhi unonaka woga. Iroja raitavakira. Iye ari mumba apo. Roja nderechidzimai kuronda ranga riri iroja rechidzimai iri pamwe ranga rini. Iroja rechidzimai raitotaura kudaro. Ini ndokubva ndaenda kupi kune vanoita zvedzimba dzekuGreenview 7 ndokunovaudza kuti ndo zviri kuita vanhu vacho asi vari kurambira mumba mangu. Ko dzapita namba munadzo hapana here? Handina. Saka ndio pana namba chete ndio ndiye pamba ndo paanowanikwa Peter. Ndio paanowanikwa pamba ipapo apa. Handisi kuziva kuti pane kumwe here kwaanogara. Handisi kuzivawo ipapo. Saka imimi makubva pamakasangana nenzina nemurume wenyu ari upenyu. Makadimbokuudza mwana wenyu mukomana Lenmo kuti iwewe enda kukwana sekuru wako. Lenmo musikana wakatowanikwa. Lenmo musikana kuti enda unodzana sekuru wako kuti baba vapenyu kwemimise makataura kuti baba wakafa. Tomboti Sylvia hamusi kunzwanana. Sylvia ndiye ari kugara chi baba. Ari kugara nana Lenmo nevamwe vamunowirirana kuti baba venyu vapenyu endai munobvunzana sekuru venyu. Vana vangu vose vakutoita sevanhu vakavhiringwa nemishonga. Nekuti hakuna unombotirimuka kuti mai vari kuti zvakati. Ini ndiri kutogadzirira rifa ravo. Munoti ini ndichagara upenyu hwakareba sei? Hapana. Ko asi namba yaLenmo munayo? Namba dzaLenmo. Chimbonzwa kana dzimumwe wacho pavana venyu vaviri vava kana chimbonzwa yaSylvia haasi kudaira. Chinzwe kuti zvakamira sei? Yamungatofona ndiSylvia haasi haasi kudaira. Haasi kudaira. Handisi kuziva kuti wakafa kana kuti mupenyu. Iyo foni ichirira mupenyu. Idzi namba dzavo idzi dzomungafona ndedzidzi dzeuyu ndiye unogara naye ndiye waiti munotofanira kutobvapo ipapo. Ndikati mwana wehuri uchaziva here kuti ndakakutorai kubva wana mai venyu kuti ina handingarimi ndichifidha mahure. Dzakanzi mai nhikirinidzi. Mai anzi mai vanogara vese mai wenyu vanogara vese naSylvia wacho musi wavakafonerwa nomuprofita wandaive naye ndo zvavakazotaura vachiita. Ava mai wenyu imi namba dzamai wenyu makadziona kupi? Ndio vakaisa mufoni imomo vakaudza muprofita akanyora apa wandaya ndakamira naye musi wandabva kumusha muna January wandabva kubhoyera ini wandakanotora mishonga yandiri kutengesai asi imwe yacho handichaioni yakatopera. Saka ndo nyaya yacho. Kuhama dzemurume wenyu wamakamboona makamuudza kuti ndichaudza aniko? Hama dzacho dzese dziri saidhi rimwe chete nani. Muri kuti vese vakazvironga kuti mwana wangu wandakabereka ini uyu mai weini ndiwo mwana womurume wandaitoti mwana womurume. Zvino akazotaura oga pamuprofita kuti handisi ini mwana wokwamachau. Ini handisi mwana wokwamachau, ndakaregwa kwamachau chete. Handiti munonzwa? Saka amai vake ndo vaidana nababa vemurume wenyu. Ndo vakandatora kubhawa. Ndikati kana uchidanana nemurume wangu handirwi handidi. Iwe uri mukadzi wakadi wakanyengwa. Saka uya
tigare tese kwete kuti ini ndini ndorima musana kudai ndichirimira iwe uchirya hako kora nesure senguruve handiti ndokubva auya haana kuuya zvewakaramba akatiza akaenda asi ndakazoti ini zvakanaka murume tanetsana ndasungwa mbira dzakondo ini ndoenda hangu kumba kuna mai yangu ndobva andipadhora ini ndikakwira bhazi ndikaenda ndakazofamba nemotikari yamapurisa ndikanosiyiwa pamupindimbi ndokuzoenda pakono ndokunokwira bhazi kuenda kumba kuna mai vangu. atezera vapenyu baba vasara ndi baba munin'ina wa baba ndova makanobata maoko ya ndova vaigara navo kuimba iyoyi yavakwa kuno kuHarare. Okay. Ziva kuti ini ndine vana vangani nomwana wavo. Yanza vamutaura nyaya yemudzimu wenyu nekuchiprofita zvakatanga sei izvo? Zvokutanga kushandisa mishonga nechiprofita zvakaseita tambopedza zvekwamachau neurorwa wenyu tabvisa ndakuchitaura naJudith izvozvo ndakunzwa Judith nhoroondo yemudzimu kana chiprofita chaiko kuti chakatanga sei? Chiprofita changu inini handina kumboti chakatanga nemazuva kurwara kwandakaita ndapinda basa kumara kuchine mara kuchasenzwa namadzimai tichiinda nemotikari tosvika toswera tichisenza ndo pandakarwara kukoniwa kushanda kubva ndatanga kutengesa hembe dzandakapfeka kutanga mabra mapitikoti madhirezi makapu maplate ndakauya nemigomo ndauya nemigomo yemakapu maplate anga ari angu ndichishandisa maoko angu kusenza kutengesa kusakura kudii ndokubva ndawana mari yangu ndokubva ndazoya kuno pandazoya kuno ndokuzosenza ndokukoniwa kusenza ndatombosenza kwaDhoni kuya kubikira madzimai sadza eya ndichizobva ndichiuya kuairport ndopandakazotanga kuenda kwaMara ndokunosvika ndokukoniwa kusenza ndagara mumba ndodyei ndotora hembe dzangu ndichitengesa svika ndakazofunga ndikati zvondopedza hembe zvondopedza zvose nokugara ndichazotengesa chii ndobva ndaenda kumapurisa kunoti veduwe ini murume wangu unosenza nemi nozvaanosenza nemi ndakoniwa kushandira vana ndinokumbirawo kutengesa chii mudzimu wangu nemushonga. Ndira kunzwa mudzimu wakauya sei pamuri? Mudzimu zvakangouya nokungoti pu kungonyuka like ndobva zvangouyawo kuti nditaure ndichidaro ndisina zvandinoziva. Makaendera kuvabereki venyu kuti pane chivanhu chiri pandiri vakachigadzirisa? Vabereki vangu vakatofa nekudhara kuzouya ndoita zvemudzimu vanga vatosaka. Saka makagadzirirwa chivanhu ndakatogadzirirwa nevamwewo n'anga dzemuno vanoti ndiwo masauya. Saka mudzimu unosvika pamuri ndewani? Ndimbuya vamai vababa mai vababa vangu. Mai vababa venyu kumusha kwana mai vababa venyu ndekuti kuZambia. kuZambia. Alright. Saka wauya waiti nini ndinonzani ende mabasa andinoita kana kuti andaita ndiri mupenyu andoda kuti iwewe muzukuru wangu uite ndaro? Ndizvo vanotongoya vanongoya vakapfeka magemenzi yavo vachitamba mazuva andaivarota vanyasa kuuya saizvozvo nemagemenzi avo votaura kuti vona gwenzi iri munhu wasvika panouya anga achiti ndoda mushonga wokuti murape neuyu unoriona gwenzi irori waricherechedza kwazvo ndakuinda wotoinda. Saka iniwo munhu uye akazosvika mangwana ndotomurapa zvechokwadi achitopora ndozvavaita zvino mazuva ano nokuchinja chechi kwandinoita zvichadaro. Saka alright, mudzimu vantu mweya mutsvene zvakungoita mweya mutsvene nemudzimu zvese kana kunamatira ndainamatira vanhu vachitopora nanhasi vamwe tinavo chiprofita muchitopiwa. Saka zvichiri kuitika mazuva ano aya ndakungochinja chechi kurasira nekuti zvinhu zvacho zvandikona ndikapinda ino
ndikapedza mazuva maviri matatu ndabuda ndaenda kune imwe ndapinda zve kune iyo asi yangu chaiyo yandaipinda ZCC handiti saka iye zvinezvi tasangana kuno kudomboshava muri kugara kupi? izvi ndinogara kudhuze nekwagunda uko. Munogara nani? Ndinogara nemwana wavakoma. Mwana wakoma? Makoma vangu. Makaenda kwaari mukanoti chii? Imi mune vana kavatatu. Ndokuenda pamwana wemukoma. Makaenda kune mwana weyu mukasoti chii? Ndakatouya ndauya kubata maoko. Ndobva ndamutaura naye ndikati yemurume wake akatisiya. Akati mai ini ndiri kugara hangu ndega semurume wangu nyangu zvakashaya handibvi handina kwandinaenda ndingaenda kunogara nomukwasha vakwasha here. Ndikati zvanga zvisinei kana maigara nevakwasha. Inini ndokubva ndauya ndikati manje inini nedambudziko rangu riya harisati raperana nhasi. Ndaida kuti dai ndauyawo kuno ndikazotembawo mazuva mashoma kuda ndichakurumidzawo kuenda kumba kwangu handisi kuziva kuGrenville 7. Mwana akati mai kana zvakadaro zvakangonaka munouya henyu modi mombomirira muri kuno. Ndikafunga kuti zvinoita zvemazuva mashoma nekuti ndakanga ndanzi nyaya yenyu yagumira panapa imi muchiinda kumba kwenyu kunosvika kumba kuya ndo nyaya yapo yokundikira magedhi ndakungofamba nemahofisi ava vari kumba iko kwachitoda muchato wenyu chaiwo ndoenda kumakombe zikanzi isu muchato iwoyo hatipi vanhu muchato iwoyo motodzokera kwamakaupiwa kwamakaubhokisa. Saka kwamuri kugara nemwana uyu anoenda kubasa? Haasevenzi, basa rangu ndiro riro kushandisa kutengesa mishonga nezvandaonawo ndotenga saizvozvi ndotengesawo kuti tione zvinotibetsera. Handina kana chimwe chinhu chendinoita. Kana murume wacho haana kumbondipa mari yakaguma ndiyoyo yandakatora musi wandaenda kunomuchema kwaGutu. Ndo mugumo haana kuzombondipa kana sendi nanhasi. Asi saka nemwana uyu zvekudya ndimuri kutokwanisa kutombounzawo kana matengesa mishonga? Ndinotombotengesa mishonga pamwe ndotengawo 10 kg kana 5 kutaundi kwandinoenda ndodzoka ndoya ndoti tombodya mazuva tichidya ini ndongotengawo muriwo nyama chete ndoya tobika todya. Saka mishonga muri kuiwana kupi zvinezvi? Mishonga hapana kwandinoiwana kuzhiko yakandabva naye kumusha. Ino ndo yakupera? Yakatopera apa ndakatombokwangwayawo ndikakumbira pane imwe yandi ndikapuwawo shamu dzacho ndikaya ndikagadzira ndo mushonga wamachiratidza madzimai panapa. Mushonga wechi? Wokudziisa miiri yemadzimai wemhepo chete newe vasikana wokudhonza ndoya ndinofamba hangu ndichitengesa kugadzira vasikana vachiri kukura ndoya ndinayo. Yakapera iyoyo mwakuita sei? Ikapera iyoyo ndotoshaya kuti ndodii. Mai ndopandiri kuti pamwe ndingadei ndaendako kumba kwangu ndonoona nhambutiko dzangu ndiri pamba pangu. Handiti matimi makanga makaroorwa pamwe chete nemukoma Canisius nemukoma wake ndizvo vanga vatora kumba kumwe chete? Canisius nemukoma wake ndiye akatora vakoma vangu vari kubhikita. Makambobvunza here vakoma venyu vari kubhikita kuti wakanzwa here kuti murume wangu akaparara? Kuti kundivaudze izvozvo aiwa handina kumbovataurira nokuti handina kuona mukana wakazara wokuti ndivataurire nokuti ndakasangana navo vandifonera kuti mwana wangu kunowandisiyawo 10 wavakanobereka ikoko. Saka ini ndakabva kuno ndakabva senguva ino ndikasvika kwaSviba ndakadonha pasi ndikabva mazina amwe akanga asarawo ndakabva 1 ndakatosvika ndakakuti ndikati ko chiiko chamboitika kuti ndiiti ndauya kunhamo kwako ndodonha ndobva mazino zvorevei.
ipapo murumenya shoko remurumenya rekutoshayira rakanga ratodarika kudhara atatokanganwa. Saka ikoko vaiti here vakazvinzwawo kuti murume wenyu akashaya? Vakazvinzwa kuti murume wangu wakashaya, asi havana kunzwa munhume akatumwa kuti murume wakashaya, havana. Kufunga kwenyu sei pakarongwa nyaya handisangu kuti akazvironga ndiani, sei pakarongwa pekunzi murume wenyu afa? Emu yavo vaiti mwana uyu zvaavakirwa imba iyi timutorere. Imimi ya havasi kuda kuti ini ndigaremo, ivo vatore imba iyi. Handiti zviri pachena nanhasi ndo zvavari kuita. Asi ikachionesa kuti iye murume wenyu akanga ari mhere mukurongwa kwekufa kwake iye ari mupenyu? Handisi kuziva ipapo kuti ungavamo here mukurongwa kwekufa kwake, nokuti zvinhu zvakaita saizvozvo ini handingazvizivi. Handingazvizivi. Kuri kunzi masumuka nevanhu nhasi kubva muno mudomboshava kuenda kubhoyera kwamakamuwana ari, munopaziva? Pahofisi kana izvozvi mukafona kubhoyera ofisi kana muine nhamba dzacho kuti tina mai vatinavo pano vari kuti murume wangu ndakamuona kwaMurambinda kuno, asi kuno tiri kuti akafa. Munonzwa vachiti ishuwa. Saka ivo vanhu vacho muofisi havana mboti naiwe kanisiwa uri kunzi wakafa iwe uri mupenyu sei nemukadzi wako? Handizivi kana vakavhunza madzimai ava vainditi garai ipapa muchamira mijana tinogadzirisa nyaya dzenyu, ndichibva ndaona iye akubva kufrandi kweofisi. Paofisi apa ari kutoshanda? Handizivi kuti unoshanda ipapo here, handina kubvunza. Paofisi pezveya kupezvemitemo kunenge community court yomaMurambinda yako iko zvino. Ndo paakashedzwa ipapo? Ndo paakashedzwa ndikanomuona ipapo. Ndikuti akanyatsopfeka jaketi netai kuratidza kuti ari kushanda pana? Kwazvo kuti anga akapfeka jaketi netai handina kuzoongorora, asi kuti iye akatouya nechimbare chake ndobva adururira mapepa masamanisi sangu awo, ndobva adururira pasi, adurura pasi kudaro ndobva adini paradzira kudai, akati muchato wako hamuna. Muchato wako uri kupi? Kumumba kuHarare. Saka inda unomirira kuHarare, ini ndinouya ndozotora michato ndokupawo, shandisa zvaunoda. Ndikati abva zvakanaka, mari handina. Kandiinda paposita apa, waitora mari yomuchato. Ndozvawaitora pamari yomuchato, inda unoti ndipei mari yomuchato, upuwe mari udzokere kuHarare. Ndo pandakazodzoka kuno nokusitsvakira mari. Tabataura pachikapu chekutanga. Saka mati mishonga iyi munoita zvekurotswa nekuratidzwa? Kwazvino handichadaro, ndaitodaro kare ndichitorapa vanhu vachitoita. Saka izvozvo hapasisina? Aiye, zvino handichatomborota, mino kuda kuchinja chechi kwendinoita handina kana. Saka kana muchitengesa munosvika kune vanhu here moti ndiri kutengesa kana kuti munoita sei? Ndinotosvika nyange zvakaita ipi panapa, ndongoti vakana ndine mishonga yemadzimai, ndo zvandinongoita. Ndo masvikira amaita futi pano? Aiwa, panapa ndasvika nekutaurirwa kuti pane nyaya yandakataurirwa kuti mungabetsereka ipapo kuti muinde kumba kwenyu. Ivavo vanogona kuinda vonosvika vondovabvisa papo. Handiti. Saka ngatiti Sylvia ari kukunzwai muchitaura. Shoko ramungade kutaura kuna Sylvia pasari nhasi ndiri kuti chii? Ngatiti shoko randinomuudza kuti iwe usachengeta vanhu vamwewo vachiti ihama idzo dzisi hama. Iva nehama chaidzo, kwete hama dzokungoti ndiri hama iyo isiri hama. Ndo shoko rendinokuudza. Kana nyangwe dei kuri kuti ndatsenuka ndaona zvandinoona, hama chaiyo ndiyo hama yako, kwete hama mbuswa. Madzoka pamakazo muchinyorana mapepa, madzoka maona baba vake. Sylvia ndio kukufonera kuti baba vafa.
madzoka maona baba vake vari vapenyu makadzomfonera here mukamuti iwe baba vako ndavaone ndomufonera papi haadairi foni wakatombotaura naye mwana womukoma wangu uyabhuli ndovakafona vakati kweiwe uroziva here kuti mai vari kupi plus iwe uri kuita zvipi namai akataura zvaakataura zvemusoro wake zvokuti kweiwe zvoune mwana murume wako ari kupi haana kutaura kuti murume wangu ari kwakati zvaakataura ipapo anzi mai vavo vakatouya kwandiri vane umwe murume vachindinetsa saka murume iyeye wandandinaye une mwana uyu wakatotiza kutiza mai ivava zvisipo ndikati mwana uyu wavhiringika urozi haachatauri straight asi havana kumubvunza nyaya yekuti baba wako vari havana kumbomubvunzawo zvakavavhiringidzawo nekutaura kwaakaita ikoko ko kumurume wenyu muda kuti chii kumurume wangu ndinoda kuti uyawo ndipe muchato uyazve zvawakati uriko kumba ndiriko ndakatosiya ndarayira kune muprofita wandandinaye vari padhuze nepamba pedu vaya kuti ndakuinda kudomboshava zvandakuinda kudomboshava kana wauya nemuchato wacho unouyawo ndipa muchato iwoyo ikoko kuti ndikwanise kupinda mumba pangu ndikwanise kugara mumba mangu nevanhu varipo ivavo nyangwe vari veukama hwako faya zvawaita iwe waigara uri one out ini ndichigara kuairport navatete vako maijaji vakazoshayika saka ndinoda kuti vabve vanhu varimo vana vamaijaji variko kuairport saka vanoti chiini hama yavo yakafa mupenyu havandinambovataurira vavana ivo vatete vakashayika ndo vaishandisa stendi yandakapuwa kubhirijini kubhirijini yandakapuwa kuti ndiishandise ini nemurume wangu saka ivo vakati ndiwe unoshandisa nokuti murume wako hapo unofanira kuishandisa ndikati zvino imi munonetserei ini stendi yenyu yenhaka yekubhirijini ndo yenhaka yevabereki vababa yakatengwa inini ndisati ndaberekwa 1922 ndakandapo here saka munondinetsera chii kuuya kuungana mumba mangu indai munogara kaikoko kana muriwo ukama chaizvo munotya nokuti muri vatorwa dei muri veukama mainda ikoko munogara inini munondinetsera chii pasitendi yangu istendi yesimba rangu nemurume wangu atizara vane foni foni vanayo asi foni namba munotobvunza musikana iyeyu kana iye kana uyu umwe wacho uyu andakupai unogona kukupai vanonzani kana vari kumusha vamachau vanongonzi vamachau kana kuti vamanyeto vantu vamachau nhamba yemwana pamuri kugara muneziya pandinogara yamaigi vana foni yavo ini ndatosiyawo yangu handisi kuziva kuti ndaisiya sei kana kuti yadonha here kana kuti yadi ndoda kutoti ndovakafonera Sylvius andazoti vakafona nechi vakafona nefoni yangu iyo vakafona nefoni yeyo saka pamwe mukafona nefoni yenyu dzimwe nguva Sylvius anombodayira akaona kuti havasi mai vane nigikrini vane mashumanzwi yandiri kunzwa anodayira asi akaona kuti adayiri kushe kwamai weinava ndo vakadayira musi uyu watafuna nemuprofita ebero asi mune nhamba dzevana venyu futi ava leni mune vamwe ndauti muzondipa nhamba idzodzo ndoda kuzovafonera tinzoti kana ipa minayo yemumwe wacho ndimufonere ndichiri panapa timbozva kuti anodayira here tinzi kuti meno kuti anodavira here vanhu vacho vaenemi dzangu aiwa ndenge ndichifona nefoni yangu kasaka vanozoziva sei kuti enemi ndoyekufona amen ndidzipi idzi dzamai weni idzi mai weni kaidzi mandipa ndadza learn more idzi ndedzaSylvia ndadza learn more ndoda kutaura naye ndinzouti vari kuti chini zvebaba vavo vakafa vapenyu vapupure iye uchapupurawo muchanzwa achitaurawo rake zita ikoko ndakuti ndinzouti iye akanzwa here kuti baba vako akafa
and pamakazomudza imi kuti baba wako wapenyu vari kuronga kuti chii. Try kumufonera tinze kuti anoti chii. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Ko Dennis ndiano? Dennis ndiye mwana wangu mukomana mukuru wandandichireva kuti wakadi wakauya nemukadzi kubva kuJubek kubotswana kwaakanga aenda. Baba vacho ndokubva vati handidi. Saka achiri kubotswana nhasi. Handisi kuziva ipapo, handimuoni ndiri kutomutsvaka. Oh. Ndiri kutomutsvaka namaziso kuti auye tibetserane panyaya iyi. Saka ari kuziva kuti baba wakafa wapenyu? Unoziva kuti akangoziva bedzi kuti baba vakanzi vafa. Ameno kana akazoziva kuti vapenyu. Akwa haana kutoda kuuya kuzoona pakaningire pakaradzikwa baba? Haana kumbosvikawo. Ari kutotsvagawo mari kwaari kuda. Imakapedza kutaura naye rini? Kwaane makore. Ndingatoti kudai 10 years kana 20 years tinosvika. Ko yakanzi mbuya Anisto ndiana? Mukoma wangu ndiye uri kupikita. Ndiye akanga makarorwa naye pamwe chete? Anga akawanikwa nemukoma inini munin'ina. Alright. Dzaleni mundu anadzo ndadzinyorere rini kana kuti mirete ndadzinyorere ndikozomutsvaga nekufamba kwenguva because pamwe hakuna magetsi saka foni inogona yakaita yakadzima. Asi mazuva ano havagoni kushayiwa magetsi nokuti pandakaenda apa muna Ekera ndakasiya avakirwawo imba kwayo anga achigara mudangwaza rakafa. Ari kugara upile nimo? Kwavhiriri. Ndekupiwa? Bwera. Oh right. Saka neto iri kunetsa kubwera. Kwageza. Handiti dzosera mapepa enyu gukwaya mairisi machengetedzi. Hello? Yes, machao. Ebo. Muche zvofamba here? Muse. Ndinambonyenda kufonera. Inini ndinonzi Tapfumanei. Inini ndiri mutapo wenhau, I'm a journalist. Saka pane nyaya ndada kuverify kuti baba wako vari kupi ndo vandonyatsotsvaka kwete iwewe zvako. Baba wangu inini shuvata kuva neiwe mutapi wenhau. Baba wangu vakashaya kare long time ago. Vakashaya 2011 chai. Okay. Oh. Alright, pari bo. Ndivana bonzana. Waita siku kwakuda tapi wenhau kuti vataure nini? Bozi ndakasangana namai vako ka. Mai vangu vanorwara njere. Mega mutoonawo kuti murwere here naye mutapi wenhau. Isi madhokita ndo anozoverify, asi kana vachingotipa nhamba dzokuti taurai nemwana wangu, iwe ndo ungatozoverify, iwe ndo ungatozotudza manje kuti noona amai vandase vanorwara. Murwere wenjere uyu. Unoziva zvinotoitika namai vangu. Vanotombomitisana baba vangu vakashayeva umoziva. Vanotombira sei? Vanotombomitisana baba vangu vakashayeva. Zvakatooma zvamai vangu avo. Vanoti ndinomitiswa. Vakatomboita nhumbu kakawanda chaizvo chero baba vangu vafa pamwe pacho vaitomboti vakarambana kana baba. Saka pamwe pacho vaitomboti vanoona baba vacho vangu vasingachatodi kana kuvaona. Vakarambana inini 3 months. Vaenda kumusha kwavo vachinororwa pakawanda pese papo kana vanesana vaiziva kuti ndikuna kuchengeta vana kutonakira pabhizinesi kuti vasapotwe nemurume wavakarambana naye kare. Murwere. Saka iwe kabhoero vandoti nyangwa vakandipa nhamba dzacho vandoti mwana wangu Silvia ari kundichengeta. Kuchengeta mwana wacho plus vanoda kuchengetwa nemunhu wasina kuchengeta sei iwo vachiri. Iwo kutoshatiswa
kutoita ikoko kune vana vavo vakanoita ikoko. Imi kana mukaona kuti vari kuti handisi kukuchengetai munoti tipe nhamba dzaJepi kana Garina ndo vana vavo ikoko varikukoshesa. Ikumai vationese vana moti vati vakamboda kundiuraya here 2017 mai vavo. Vakatondisira protection order yekuda kundidzinga pamusha pedu pamba pedu pekuHarare pakasiyiwa nababa vangu. Ashaya kudai. Asi ndamai vako moisana protection order? Inini ndivakatobva kumba kwavo kubhoera ikoko. Kuya kuno kuHarare kuzoshuta kuti vagonoripota vachiti varuwa. Kuti vakatopinga varipota kubhoera kuti ndakarohwa nini. Ndarohwa nini sikanziko yakurova yari kupisikanzi ari kuHarare. Ndasakana nyaya yekuHarare ndekuHarare kokuya kuno kuHarare kuzotonyika kuti ndarohwa kandusha vakavaona. Vachifunga kuti zvinoshanda kuti varipoti vagoti vakapamba pedu. But pamba penyu kami ndemenyu mese hani ndamai vako here? Hapasi pamba penyu mese here naamai? Hapasi pamba pedu tesapo nekuti ivo payakatozotengwa vanga rekare vatonoroorwa kwakatowanda. Kwakatombororwa vamwe mai then mai vayamba vatoshaya saka mai yakatozotengwa isusu vana vacho inini wacho ndandatokura zangu ndichitoita project yeuku baba ashanda kujeri. Ndobva vatozopiwa pension yakatoita kuti vatozofinisha zvese zviri papapo asi mari yanga yatobva kuproject yataitoshanda inini nemastep sisters vangu nebrother yangu yavakaenda nayo ende iko kutoita kwavo kokoko ndokunotadzwa kuti munhu anorwara njiri moziva kuti inini wacho wavanonyatsoti ndini vanoziva kandi kusaka vachindionesa nhamo nyaya kuti ndini ndakapiwa zita ratete. Tete hanzvadzi yababa vangu kana chitupa chachimuziva kuti havana kunditoresa ndokutoti nini nekuti ndakatochengetwa nevanhu vanotoziva Mwari vakandigogodzera kuti nditoziva kuti ndiriwo mai vangu. Otherwise ndisina kana umboshaiwa hwokuti ndizive kuti ndimai nekuti nekutoita kwavo ikoko kutoti vakatozoti inini kuti nditovashira pandakavashira pekutanga vakatanga kuuya nehanzvadzi yangu yavakaenda nayo iri mudumbu. Ndobva vauya nayo mbva vaintrodusa mbva yaiswa pachikoro pandaiva vachisodzoka vachibate setutu vachinyepa kumaticha kuti tirikuda chii tirikuda vana ndakuvanoita kuse zvinhu tikuda kudzokera kubva vaisisira kwati mai vakadai vakaramba. Vatoenda nesu kumusha kwavanga vakaroorwa ikoko vatinotisa kumba kwavo takafamba netsoka. Saka inini wacho handitorina kana chitupa chine zita ravo nditori nezita risiri ravo pachitupa zvezvokungovavarira kuti zvatowitneswa kune kumusha nekumusha ana sisi vavo vanotovatya nenyaya yekuti vakauraya mwana wavo festival. Vanotovatya kuti vaitozvizesa kana kutoti vatonditora nenyaya yekuti vaitotyawo futi kuti ndinogona kuzouraiwa. Okay. Saka bati avo havasi kumboti mungatoendatena zvokuti chii vanhu vatoneta navo kana kumba kwavo kwana sisi vacho chaikwangotazomuona pavanopira sisi vacho vachembera mukaona vanhu vatochembera navo chaivo vakutovadaro. Neni ndakatombovabhlema pekutanga pandakatonakuti vari right. Alright. Bozika iye anoti murume wangu akafa hanzi asi pandakaenda kumusha kubhoera kuti ndinoti ndiratidze pakavigwa murume wangu hanzi hama dzakaramba dzakati unozodzoka pamemorial. Baba vakashaya kare nde baba kufa kwavakaita vana kuita sadhenzi vakarwara muziva marwariro aita vanhu kudhara nechirwere cheAIDS. Ndo marwariro akatoita baba vatsvambizvawo vakazonge vapiwa vapa pensheni vakutogara kubva ikokoko. Zvaitonetsa zvokutoti neniwo ndanga ndatokurawo ndatowa nekumba kwangwani. But vaitombozvishaya munhu anovachengeta vanga vasingatoonani nababa vacho. Saka kutofa kwavakatoita kwacho ikoko kutoti vagara vachiti inyaya yekuti vanga kana vakaita nhumbu yavo kana vakanetsana nemurume wavanaye ikoko. Handi vakatombororwa pakawanda kavakanetsana ikokoko vabva ikoko toti takuda maintenance. Kekutanga ndo pavakatikidnepa vachi mari ikabuda vakakidnepa inini hanzvadzi yangu vachinoripota maintenance mari ndobva yako. Saka vanga vakungoti chero chabata tadzokera. Inini ndakazodzokera ikokoko ndakazodzokera kumusha kwedu 97.
tonosvika kuti nditotangidza kutoti ndanda kutomboenda chitonotangidza kutoti ndakunyora kuti ndatiwa mudedzeven kuti ivo vakungoramba vachingoti maintenance chero chisisipo vakutoti nevava vana vanotoda kuti vanoda kutoti vatoiswawo pamaintenance nekuti ndine mukadzi wacho vanongoiswa pamaintenance ndevavo here zvakafanana nekuti memukarambane nemukadzi wenyu akanororwa kumwe vana vacho chero mudema makamboita mazita kana makadini ani vana vacho vanenge vari venyu vanenge vasina vana baba ivana ivavo vanenge vaina nababa saka ndosaka kutongofanana nekuita kwavari kutoita ikoko pembe nekuti havaapo zvishuwa ende ini ndakatozvizwisisa kana nekuita kwavo ikoko kuvavarira ikoko nekuita kwavanotoita chero wavanaye wacho vanomboita havo vachidzokera vachibva kanditoona kuti havatogariki navo manje pakazondishamisa ndepekuti vakati hanzi hongu murume wangu ari kunzi akafa asi pandakaenda kubhoira ndakamuona handisi munonzwa kuita kwacho ikoko urwere nyaya yekuti kwavakatotangira urwere hwavo wenjere vakauraya mwana alright mwana wacho vakavarorwa nen'anga pekutanga saka n'anga yacho payakatozoka zvakaitika ndito vanhu vanogadzira kuti zvavo ivo vanga vasingadi kurorwa nen'anga vaizita vanhu kugara mhenoti vaifamba chirusi saka pese pavairorwa chero kwavari ikoko kwavanotoshandiswa kwachambwira ikoko vanonziwa kwachambwira kana kuti kwachete kubhoira ikoko vanonakisa vanotongo vachitodzoka kuvachipenga kungoenda chete mumusha memurume wavo vanotonokarira kumusha kwavo wavanenge vachiona kaizobviyasi murume wavo ikoko kwete baba vakanakira vakarambana navo kara okay avona baba vacho vanga vasingatoona zvekutoti kana pakatengwa stendi yacho vanga vasingatoti hamenoti akatovaudza pamwe ndiyo kumbotwa naye nokuti anotozirambawo alright avo vanotozvirwarisa zvavo kana vanasisvatebaba kuti vaudza vakatonditi nini ndichotoramba chingoti mai vazodai vakanditi iwo ndakakudza kuti usiyane nekungotiudza kuti vazodai vadai vatimo mazviri pakuita kwavo ikokoko kana unototarira uchiona hako kana ukatoonawo pavanofira pavanotiudza ndikatovabatira foni izvozvi kuti ndakuvafonera vanotondibvunza kuti iwo kundudza izvozvo uvasa here kana ukati havana kuti ndiwo kusateererawo kuda kuita zanda yako saka ndoshidiwo alright saka at least saka vatipa nhamba waclarifya bhozi noza zvinonetsa kunzwa kuti munhu achiti murume wangu ari kunzi akafa mupenyu uyu mwana wangu Sylvia akanditorera imba ubva kuti Sylvia anoita sei uku Sylvia mwana wavo vakatoramba kubhatisikacheche ni vakaramba vakatenda vachita zvekucha kwavo ndine 3 months days ndasara tikachengetwa nambuya mai vababa mai vababao vakatorwara vairwara neshuga nebp kugara ikoko vachiti vakasiya dhabheno vaita zvekutodhakwawo kumusha ikoko saka ndakutochengetwa namai nini stepmother ivavo vakashaya 94 ndobva tatosara 94 yacho inini ndakatembenge ndatondomumadhiza ndatapata pavakasara vachishaya inini ndatokidhepa kuti vatotipa utoro chekumusha kwamusoro kwadezi ndinobva vasara vachishaya mbuya tsvani ndo vakatozanga kushaya nenyaya yekuti pavakanzwa kuti tabiwa kuchikoro ivo vanga vatoenda kunorapa vanga vatoripira kundabula wai kunorapwa kwavairapwa shuga chiti nebp nobva vatopanika mubva vatoshaya ivo ndo vakatokonzeresa futi kushaya kwambuya nenyaya yekuita kwavakaita kwokuti pakanotaridza kuti vanhu vanorwara nebp neshuga vakabva kuti nyaya dzakadaro unotonetsa vavashaya alright saka vari kupi pawakapedzera kutaura naye vaiti vari kupi hama yacho mai pavakapedzisira pandakapedzisira inini pandakatopedzisira vaiti vari kuenda kudomboshava vaimboenda kudomboshava hameno cousin sister yavo yacho inini handizive vasari vamwana wokumusha kwavo ikoko handitovazivi inini vanhu vandakanyanya kutoti ndajaira vanasisi vacho sisi vacho vari kubhikisa nevamwe mainini vari kubhoira then nevamwe mainini vachona vanowanzogara kubotswana but vanenge vari besi wokumusha murume vakarapana nemurume mubvazoshayawo zvemunin'ina wavo hama yavo yekubhikita vakazvitaura ende kudomboshava ende kwavari zvechokwadi vanotozvitaura ende ndinotogara ndichiponerwa even kumapurisa achikuenda takatodzisira zvifota but inini pandakapedzisa vakauya nemabere bevari kupedzisira
saka niye kuti vaidati vazovaitoti manda kuti vakudai vakatanotora zvakaprocesa kuti papeto wanga wakanyoroza wanga wakanyora basa sejisone munhu angamisisesenokisisokusiya zvisingaini wanga wachisi baba wanga wasisina munhu naivamirira kuti kana zvizaitwa kuchipatara saka ndisisesenokiinu ndiyo wakabva vakuti yaanoita chikipikise ndo vakatosazwa kuti yachasara nezi. Alright. Andiriga. Saka ivo nenyaya yekuti vaitodhimanda chinhu patanoburisisa zvese lupanda tesingobva vaizekuti kugadzisa chiswa ivo ndovari kodhimanda chinhu pandavatate pandanovaudza kuti inini ndandida kuti mutese ndipotaura nemurume wavo wekubhuira ikoko kuti ndikonzwa kuti iye paanenge achiti mukadzi achiita zvaari kuti achidhimanda chichibva kare kana vana vake takatomuchengetera vakatooramba achikurira kudhimanda menene saka tisazi kana tichita vachidzosere mari yacho zvinini kuti akaiwani vachatoiwana nekuti kana vachisiya munhu achiita izvozvi zvachiprocesa mapepa ese ewaya achidarugara pamao unoona kuti vari kutoda vantoto nenyaya yekuti vachitorere mabimba edu vachishandisa bimba. Alright. Pamwe pane munhu ari behind saka but handifunga kuti pangaite munhu ari behind here uchiti pamwe vakurwara. Aiwa kurwara vanorwara asi ndakabvita kuti munhu kwai arore benzi anonyadziswa chibenzi akaitotora mukadzi wechitiko chinenge chiri chisazi so kana vachitoisa mapepa achipaina mazuva ese akawanda vanogara pamba vachitobuda vachiya vachipedza mazuva vaibhoya kupa kwakuka varonga zvekurova ndimwe nevana vavacho vanovadikita vana vacho wavakatoita iye vabve anozogwa tese yati wasvika kuti bhuni yacho ndowaitese saka vanhu navo munenge muchiti vari vari kufamba seikuita sei. Saka iwe kwaMuchawo saka makamuri vangani Machawo? Kuna vana vamai vangu inini ndine mukuru ndine festiboni ndini nandi festiboni yababa dzeni umwe namba 2 yakaita iri mudumbu iri kuBotswana iyo tisiri 2 chete vana vababa ivavo vakazonoita vamwe vanenge vakasvika 9 kwakasvika 9 plus kwakune vamwe vanhu kwakune vamwe vanga vaita vana 9 pakurarama kwavo iyo. Alright. Saka kwakune iye mwana wenganga akazotenga akaita kuti vapengo vakwaita umwe wokulowa gweru akazororwa kuti kumusha kwavo vakwaita inini ndini ndandiri namba 3 vakwaita nzodzi yangu iri Botswana iyo yanga iri namba 4 vakwaita umwe akashaya yanga iri namba 5 vakaita iye ariko ikoko kubhoera ndiyanga iri namba 6 vakaita vamwe vakatoshaya vamwe vanga kutozvarwa vakatoshaya watitoziya havana kupiwa mazita nemamwe acho atinaaona saka munhu akadaro tikatomuti munhu anenge achitoita zve pane vari vachitovapawo pressure kuti munowana wekuita hapana dzidzo yekuti running ndezvavo. But even tichiti vanorwara ka memory yavo iri so sharp ka memory yavo iri so sharp asi pane mazaasadhimoni kana akangowana zvinobviringa 1 zvese zvinoenda musango saka mimi sandataura izvi mimi kana mwana ndokuzvijeitaka ndimochobvunza kuti yemurume wenyu kana mamuona kugwera iko vanoti uzokuti zvinobva zvafamba semawamati mukana uye handisi vanomuti akamuka anoti yameno pamwe ndopa unotangira kuona kwati vanomuti akamuka kautano wavakaurayawo ende vavabvumuti vakamuuraya nokuti zvese zvavanoti kana vakutoona kuti tabatwa pano zvindiromwe vanobva vatiramba mukana akamuka iye uyu vakamuuraya seiyo asi vakamuisa kosti kusoda muzasi nekudhara muchawese yaibika zvinhu vanhu vese vaingowana asisi yekuti vanobika zvinhu hanzi vakauya nekosti kunoda vachiti vari kuita sei vari kuda kubika zvipo kavabva kubasa kwavaigara kugweru andobva vasiya vamuisira vamuisira kudaro hanambopedza tudzumba afa ivo havana kana kubatsika kutopedza 5 years vasina kuuya ndopa vakazoya vane musikana akarorwa kugwera kwavo kwavhiniva handiti vana vacho pavakazouya nemusikana iyoyo vaida kuti kumusiya ndobva namaini navo vadiki vekubhotswana iva vavati hatisi kuti usiye mwana iye panapa nokuti unosiya waisira zvinhu
vamuuraya nditanaye kana kuti umusiya unoziya kumusha kwako ndobva vaenda saka paipo pavainoona kumusiya manje baba vangu inini vanga vakuda kuti vachinoororwa navo vanga vasina kutovataurira kuti vakaita chii vakaita mwana ndivane umwe mwana saka pavakazouya manje vakuda kuroorwa manje vana mbuya mwana wamwe wasina havana hameno zaizondo yanga ichangopera mazuva acho saka vakavaona vachiuya vatoti mbuya vangu vanga vari vachikubva vadedzera kuti iwe chorokaya wakaita sei une nhumbu iri kuda kuzadzwa kana kuti wakaita sei chorokaya nemunhu mutsvuku ano kana asina mwana wawakabva naye usasvika nokuti vanga vatokurerwazvo vachiuya varikuuya kuzoroorwa nazvekuti varikuda kuroorwa nokuti vanhu vanga vakuti zvoniwa zvitakura chichavatinga kuti nhumbu yekutanga vavatoti ndisike padhuze ndikutsanangurire vanhu vachanga kupenga kudedzera vachisanangura nyaya yavana mbuya vangu vavaziva mbuya mai vababa vangu vavaziva nyaya yese ndibva vanoudza ichi vanoudza baba vachinosvika vachiudza baba vangu vatotanga kutochinjawo maindi kuti munhu ichi tatonzwa izvi hatichamunyanyi kuva hatichadi kuti aite agare chaizvo zvakuchose panapa akabatsirwa togadzira zvinogadzirisika odzokera kumusha kwake ivo vabva vaona kuti pano kuti ndigare ndikaita imwe nhumbu ndogona kuita sei ndogona kugara oichazvisviriso zvakaitika manje vakabva vatotanga kupenga chaiziya zvekutoti vanhu vakabva vati nyaya dziya dzatakanga saka ndopakatitangira kutonetsana kwacho kwokuzototi nhumbu yazadzi yangu iyo yakubotsana vananebatsirwa vakumba kwani pasisi vavo kukweva saka zvakatanga karende vanhu kana mukatoona vekumba kwavo chaivo vakuti avo munongotadza muona pavanopira havateerera havana chavanochinja hapana chavanoti ichi waita chakanaka inini wacho ndandatopinda bhizi yekutoti vaida kutondishandiswa ndichivakadzimba kwachambwira kumusha kwomwana wavo ukoko nekuti baba wako wakaseenza iwo unazvo ouya kunokuti vaive kunokubhoera pasondo pega pega vachiuya vachiti takudzokera ende kana vakuda kudzokera vanhu vakuda kudzokera unomuka pamubhedha tinoshandisa hwari hwomwe omuka unotowana munhu akakuvhura ziso akakutarisa kudaiso kana wiki chairo anopedza vasingazigezi ichitokombirenana nameguru vachingoti takakudza kuti ukakatambira kumba kwakuiko iwo ndosingateereri uchazidemba mbavazondiudza manje nyaya iyoyo yekosisodai ndobva ndatozviona 2017 iyoyo yavanga vaita nhumbu yavo vabatsirwa vasisinga mwana anga atani vakauya kumba ndobva vandisira tumasache tomushonga wegonzo ndakaita lakire kuti mvura yanga ichitonhora saka tinokurumidza kudzikurwa mvura ndakunodaiso ndikuona maiswa zvinhu ndikati chiichi vanhu vakutotamba menyu maita gonzo ndikuona masache anovhura mukakanda nepawindo makandire nepawindo vanhu vanendiro ndikati handina kukande ndationa zvinhu zvirume nodaiso kutoona zvikutometa mushonga wegonzo zvishu apa tatatombobva kumapurisa vachindondifosa kuti nini ndinofanira kuenda unovamiririra kuti vawane imba mbva tatovaudza kuti hazviiti ndandisina mari musauti kuti vakwire vaende ndakuvamuka makuseni vachindisvira mushonga iwowo kuti vachikwira vachitonotengesa magumbezi andavatengera gumbezi rekoti dollars vachinotengesa $10 vachienda kumusha kwavo negrosari ndosara ndichifa ende handina kuvafonera kuti ndozvaitika kunoku ndazviona zvamamaita handina kutaura 2017 2018 2019 ndobva vafona 2020 vafona kudaro vanga kudhimanda zvinhu ndaingovaisira zvangu ndichita kuti vasauya ndaita kuti vasauya kuti ndichingovaisira pabhazi ndivaisira pabhazi 2020 mamuna mei vauye vakuisa prespo ndobva ndatoresponda mba ndaiona mba ndaresponda mba vatoti ndaisasinza mupabhazi ndakuuya ndakavaona vatosvika minoti anenge achivaudza ndiani vanenge vatori nevangu achivaudza ndandakatama pamba pandaigara ndatoona vatori munaini nekuseri vachitoya kumba kwandaiti kugara chaivo ndichitora kutoti vanhu ivavo vakatowanda vanenge vachitoita zvavanoziva pana vari kutovafurira alright Sylvia Bozi izibonza pa vari kushandiswawo mukambovabata mukavabvunza kuti
vanhu vari behind vari kukusapota indivanani vari kudza chokwadi maozoti isusu zvatichakuitai. At least nawo tane mibvunzo yatikwanisa kuvabvunza because apa vakanga vataura side renyaya yavo kuti inini ndo mabatirwo andiri kuitwa nehama dzangu nevana vangu and ndakatorerwa imba yangu handiti Sylvia ari kutondidzinga pamba pangu ndibati aiwa kana ari ndipei nhamba dzaSylvia ndigomufonera inini aclarify ndimubvunza kuti Sylvia uri kudzingire amai vako pamba pavakasiyirwa nemurume wavo saka dzimwe dzese dzavazotitaurira kaiti akatovaudza nenyaya yekuti kune imba yakatengwa nababa iye hazizi yangu yekubhosa nenyaya yekuti yanga yakavita yekuinda kuda ende futi muzarafu yakatoitika yakachakata nokusaspecta kuti vanhu vekumba ikoko ndo vane zvese akaita accident 2014 hazizi yangu ivo vakavatotangira vakatotanga kuti vafambira makata ekuti imba yechipeta yavo ari kukubhosa nekokoko kwandiri kutaura kuti kune vamwana vamene saka vantu vakavajaira vanhu ikokoko vakandovakarohwa vachisinawocherwa vachimbonodzoka zvaukumba vapondwa nevanhu vachitaura nyaya yemba endeni ikalangweji kekucha kwati ikokoko vachitokataura choti tinotora imberi yayo vachitotaura zvezvekuti vanhu pamwe vanenge vakarohwa nezvidoro utswani wamusozvokutotike zvino kutotaura kunoko atova mentally challenge nenyaya yekuti ivo havari kutoti vaitoti hasisina kana basa hasisina basa inini wachovoya kutondisira poizinimba notongora kuti isusure kwavanonyatsoziva kuti tisu vari dzirepa yavari kuda hatina basa vanhu vekwachambwera uku ndo vaane basa kuti vauyeka isusu tise kati vachigara pamba pemuka pachi pamunhu zvavari kuti ivo vachavazvione manje kuti zvakaipa chii kana kuti zvichandiita sei nokuti murwere wenjere kandi vari vachingondzi hazvina basa nokuti memuri murwere wenjere wepfungwa ende kumapurisa cheko cheko makaona kuti nyaya yavaomera vatoti ndakambogwara pakaisa rega tigovatsvaga futi challenge ndeyekuti foni yavo vari kuti mazuva ano havasi kuiona kuti iri papi dakuva kuti vagopindura mibvunzo yese yavo aiwa haisi nyaya yekuti havaoni kuti iri papi nyaya yekuti vanhu vanenge vakanakira vanhu vanenge vakavafurira vanotovaudza zvekuita ndakazombobenda vanoita vanoti sikumetikadzungo vanozombotaura kuti ndakatonzi makatarisirei vana chitupa vana zvakakucha kwavo kainini wacho havanotosa chitupa kasaka vanhu vaivapa mazano kavaiti vacha makatorisirei handisi vamwe wacho vanonziwa kwatete jedzi wacho vanonziwa kwatete saka vaitoti makatorisirei mwana chitupa nemusina kuvatorisa chitupa vana vamakaita ikoko alright nemakatowina nemusina kutorisa chitupa vakutoreurura manje vachitaura kwandiri imimi kana mukatongobata maudza kuti nhamba dzajembe jembe wacho motomuti dzababa wake nokuti dzababa nana baba edu vari kutodzida dzababa wacho vakutoda mari yavo nokuti zvanyanyi aiwa handinovatsvaga vakatondisira protection order yekuti mimi ndisane vachitira kuti pamwe ndingadzingwara pamusha pamba pedu pekuhararika kufuita hazvishandika kwavakambomupindira imba macho ende protection order vakangoipiwa nokuti vanga vanyepa havo vakatozvona kuti nyaya ina kwayakaitika senye yekuti pane zvavari kuda ndosaka vazviita vavapa protection order ike zvinochero vakati vauye ndotovaudza kuti totoenda mumaposa enda havachautouye futi kunoku ndakatovaudza kuti handitoregi kuenda mumaposa no ndakauona unhu wenyu kwamakananga ari kuziva saka vauye waita basa hanzvadzi rega mibvunzo yacho yeda kuti vazomboipindura takatambira zviripo takakura tisina mai ndozvitoripo handiti ka at least waclarifya mapoints ako and waita basa waita se ndakwanisa kutaura newe because unozakana munhu achitaura side renyaya yake kava munogona kutodonhedza nemisodzi ka avo mukatozvinetsa hama dzavo dzakati musatinetsa musatombotifonera kana mukatoona vachisema musatotiudza kuti kwaita chakati unondiudza chete kana vafa ndozvandakatoudzwa naneguisezvikana najulai tichatoendesa mwana wangu anenge tizvangu zvinotobva kunoku zvinoenda kwasisi vacho alright tichatoendesa imbwazi kumba kwasisi vacho yemwana wangu kwete avo vakatongosainwa sevakatofa kumba kwavo changomirira guva ravo chete handiti aiwa waita basa pamwe kwatete ikoko kana kuti kwachambwera ndokwavachachemwa nokuti
kubatsira ndinokwakuda kuendesa mberi. Alright hanzvadzi. Mirati kana ndakataura navo ndikafonera vazoti yavo yakuita ndokufona chaudza kuti vakaramba nyaya dzavakati vakabvuma. Kana wataona kuti nyaya dzinotobva mbobvumi. Aiwa isusu chiripo ndechekuvaisa pakuona chete kuti koimimi Sylvia ndakamubata maite ari kukudzinga ipamba ko izvi nezvizvi vataura tokunzwa kuti asi vangozviziva kuti takazviziva. Handiti vabunzwa kuti vanoti chii. Alright hanzvadzi. Pakanaka. Alright, thanks. Ndinokuudza kuti imba yekuglenview makaiwana sei? Yakatengwa nemurume wangu. Ndiye wakatenga kuti ndakanokirema kuofisi kuti handina pekugara. Ipapo ndandichapasvika. Ndo pandaitengesa mushonga ka. Tengesa mushonga. Tengesa mushonga. Ndokubva ndazoti rimwe zuva mugarire watinoita pano navatete hama dzacho dzinoti rudo nokuti ihama dzakawana. Ndoenda ini ndokubva ndavadaidza kuofisi kufosi. Ndikati vanhu kuno kufosi ini ndakawanikwa nemunhu uyu kusvika muHarare muno ndiyeyu munhu iyeyu. Ndamudaidza zvino haasi kuda kundichengeta. Imba yokugara chaiyo handina, izvozvi ndinolodya ndiri kugara pamba pehama dzake asi havandichengeti zvine murara. Saka saka madaidza murume kuti mudii. Ndikati ndadaidza murume kuti ndimuudze kuti handina imba yokugara, nganditsvakire pokugara. Kumusha uko handina stendi. Vabereki vake vakanditi ndinobika mumba mavo. Zvino mumba mavamwene kusvika ndibereke vana vose vatatu ndingori mumba mavamwene. Zvichireva chii? Inini ndinodawo imba yangu. Iye akapindura chiti ndiri kugadzira. Saizvozvi zvikanzi apa chibudai muinde nyaya yadi yapera. Ndobva ndauya kuairport ndokugara zvangu. Mangwana ndichidzokera kunotora discharge form riya izvi. Ndikanzi indai munoona mbuya Sivanda kuseri kumagadhidheri. Ndobva ndapota kuseri kuya ndanoona mbuya vaya vakati Sambai hanzi munoenda kumba kuchikurubhi kubasa kwemurume. Maenda ikoko munoona murume womwana wepfambi rake Edi. Murume wake ndiye uchauya nemi kwandakatenga stendi. Ndobva ndakatangawo kuzwa kuti murume uyu watangawo kunditsvagira musha. Ndobva ndasvikawo kuchikurubhi kuya ndokungonomira ndandisingamuzivi. Ndokubva auya ndobva ndataura naye. Ndikati munoona ndauya kuti ndikutorei mundiratidze kumba kwakatenga baba kwangu stendi. Haana kuramba saka ndichindimirirai ndibvise makamafurashi. Ndokunobvisa uniform ndokuuya ndokunditora takapinda mubhazi ini mberi iye kuno kumasure mbuya washasu. Tapinda mubhazi muya kutaundi svikei ku Market Square takwira kombi tasvika pana Machau. Wanikei Machau uya uri mumba. Imba yatovakwa yatosumuka building yacho yatopera. Asi haisati yapera kumwe kwese nokuisa mazenge kwakusati. Murume waide akati mai ndiwo panoenda kudzokera kubasa. Sezvo manditora pabasa. Ndikati shuwa haiwa waita zvako ndapaona ndavaona. Ndikati saka ndochiuya kugara kuno. Ndikanzi usauya nokuti hausati wapuwa muchato. Handiti munonzwa. Ndakagara ndiri kuairport ndichingofamba ndichiuya kumaofisi kuno ndichingofamba kusvika ndakazosvika imba yapera. Asi vaibetserana nomwana wangu mukomana iye kuvaka inda unotora mazenge kwakati woinda unotora. Nhasi ndoona vanhu ivava vouya voti tisu vanun'una vacho totokupaiwo 1 room zvinoreva chii? Iyo iri imba yomuchato wangu. Saka makazonogara pamba ipapo yapedza kufa? Handina kumbopinda mumba macho. Izvi kungoto
uona nekuti musi unoyu wandati vanhu vaivepo pakutanga tikaenda kuRainbow tikanovati ngavabve ndiri kuda kuya kugara kumba kwangu vakati 3 months notice asi hazvina kubudirira ko zvino kwatove nemasamu years kuda 5 kana 6 years ivo vachingoti tiri munotice. Ndo vari kugara ipapo kutaura uno? Ndo vari kugara ipapo vari kuti tiri vahama dzemurume kubva pakangopera imba. Handiti imi ndokuramba muchingogara kuairport? Ndakaramba ndichigara kuairport ndichingoloja zvino nguva iyoyo vanhu vaitenga mishonga yangu isu kuti nezvino zvinhu zvaoma mari yakunetsa kuiona vakutenga slowly havachanyanyi. Kumusha nemurume makavaka here imba yamungati ndeni? Kumusha hatina kumbovaka imba yedu taitogara mumba mavamweni zanda ndichitotaura tichigara navamweni kubereka vana vangu vese ndichigara mumba mavamweni kusvika 3 vana ndichiinda kumabharaki ndichidzoka kumba kuna vamweni ndichiinda chirimo chino saizvozvi ndinenge ndiri kuno kumurume kana mvura ikangonaya ndodzokera kumba kwavamweni hatina kumbovaka. Imba yataishandisa raive guta remurume. Handiti saka muchato wakazobuda? Muchato wakazobuda ndo pavakati mapepa acho awo. Handiti munozondiratidza muchato ndokuzobuda muchato wakanga wavo. Ndichinzwa shoko rakauya kwamuri gore ripi kuti murume nyashaya baba vevana venyu? 2012 ndoendaive kuRuziva ndaitove naye kuno ndichigara nemuroora mukadzi womwana wakati handidi kuti ndione mukadzi wake nokuti haana kundiudza kuti baba ndakura saka kundidherera handidi kumuona pano. Ndobva ndati mwanangu murume ndo wangu ndakabereka naye vana imi makaberekwa naye munhu iyeye kushusha kwake ndinokuziva saka izvozvi pamwe zvabatira ipapo iwe mwanangu chitsvaka imba yokuroja zvayo muno muHarare ini ndichagara nemukadzi wako nokuti tarisaonekwa ndinobva kubhoyera ndichiuya kuona baba wako ndichidzokera zvino zvawatodaro watouya zvakanaka chitsvaka imba uroji. Mwana wakaenda pamaikamunda munovaziva maikamunda kana muchifamba vanogara kuGrenora C ndokubva anowana imba ikoko vane zimba ravo ziguru ndokubva awana 1 room. Ndakawanawo iyeyu Peter ouyawo kuzogara nomwana wangu omuudza kuti usambonzwa iwe usambonzwa kuti ungavabhadhara kuti wakadonha mudenga usanzwa kushusha kwavo ndokwetinotoreva usabhadhara izvo ane emu yokuti imba yotohwinwa nesui. Saka shoko rakazoya kwamuri gore ripi kuti iroro gore 2012 rakauya nani? iyeyu musikana mwana uyu musikana mwana wangu Silvia ndiye akauya kwamuri akati baba vafa? Imakanga muri kupa? Ndakaa ndiri kuno ndichibva ndangoenda kumushaka for 3 days time ndabva kunoku ndichitoya ndichimuona achiti mudumbu mangu munorwadza. Saka ini ndakangosimuka 3 days time ndichibva ndaenda kubhoera ndichisvika kubhoera ndakutogadzira ndatotora chibage chandakasiya ndarima mai vangu vakati atora nekuti ndiwo wakasiya warima. Inzwa igogo Silvia auya nemeseji yekuti baba vafa makasumuka muchienda kupi? Ende paakauya achiti baba vafa baba vangu vaigara kupi? kuGlenview kana kuti kubhoera? Vaigara kuGlenview baba. Imi makaenda here? Ini kuGlenview ndakazoinda ndikawana vachinzi vatovigwa ndakatoenda bva kuGutu kumusha kwavo ndatanga kuinda kunoona umwe wangu kuita sendicharyiwa nemapere. Ndobati Silvia auya kwamuri ndobati baba vafa? Haana kuuya wakaita kufona. Akafona achiti baba vafa? Achiti mai baba vashaika asi zvavashaika tiri kunovaviga kuGutu kune rinda ramai vavo. Ini ndikati zvino mari handina kuti ndifambe netsoka kubva kuno kuri ndobva ndadzoka kuno kwaMurambinda ndaipiwa mari yomuchato wangu ndobva ndaenda kunoti ndipeiwo mari zvikanzi mari hakuna murume wenyu nyange akafa haana kusiya mari. Ndikati haana kusiya mari zvikanzi ndobva ndadzokera kumba
ndokusvika usiku ndokungovata. Mai vakati mwanangu vanga vasati vafa mai vangu. Vanhu vari kuno vane chitsotsi. Dzokera usandobuda pachena. Wasvika wotora zambia rako woti. Uchanza vanhu vodaidzirwa mazita vodaidza nezita romurume wako. Vari kuda kukujuta ndimai yavo. Kumari uko. Yandaipuwa ini. Ine chirisiti chirimo chandakapedzisira kutora musi iwoyo. Ndobva ndateedzera saizvozvo ndakamuka na 1 dzeusiku mabhazi akanga achafamba madhiraivha kuramba kundimirira asi ndawana dhora chete kuti ndiende kwaMurambinda kuchiita $2. Kanzi munani muri kufamba nevanhu vaya vanouraya vanhu muri panapa paperera vanhu mega akunyepa munavo vanhu ivavo. Ndikati aiwa inini ngori munhu kufamba nenhamo dzake ndanzwa kuti murume wangu washaika zvino kukuinda kuofisi kuti ndionewo mari ndikwire bhazi ndiende kunodi kunomuchemawo. Kanzi akunyepa kwenyu mbuya madhiraivha kumira pamusoro pedhoo rebhazi. Kanzi potai makadai muende seri. Ndapfuura nditaure nakondakita kutaura akapfiga dhoo. Ndikati hapana zvokuita chiindai zvenyu ndofamba netsoka kusvika ndakasvika kwaMurambinda. Ndichisvika ndichinowana Maria yazoveko ndichipuwa mari ndichindopa nechirisiti chamunoona kuti exhibit yangu. Mapiwa mari? Ndapuwa mari ndokubva ndakwira bhazi. Ndobva ndadi Wagutu kundakaenda netsoka. Maria ndasungirira handina chandakambotenga. Ndichisvika ndakafamba maraini wose kubva pachikoro pokwaMachawira nerodhi. Motikari 1 yandakaona yaive yauya nemapiritsi yakatonge yatove kure haina kundikwidza. Ndakafamba netsoka kusvika ndakasvika pachitsa ndikafamba netsoka ndichizoti kwaHwingwiri ndokwandakaona mumwe mukadzi akati mbuya mabva kupi? Ndikati ndabva kubhoera. Kanzi mabva rini? Ndikati ndabva nhasi ndamuka na 1 dzeusiku ndichingofamba neusiku. Kanzi kufambira chakanaka here? Ndikati kufambira kunoona pakaiswa murume wangu ndokuti mwana wangu akandifonera achiti murume wenyu mai hakuchina wafa. Saka mwoyo wangu uri kudzimbikana. Saka ndichifamba kudai. Kanzi fambai zvenyu. Vamwe vataisenza navo vana mahachi vana flat surgeon mahachi vakadzi vacho vamwe vanga vabika mitakura vachindipa muzhira ndichifamba. Mwe ndichiti ndakaguta, mwe ndichiti ndakadai ndichingotora ndichingoita sebendi kusvika ndakasvika mausiku. Ndichisvika pamutero mission. Ndichisvika ipapo ndichiona mazukuru vacho vari kutondigamuchira vachitochema murume wenyu mbuya wakafa sekuru vedu chivatai kuno. Ndikati handivati ndoda kunovata ndaona paakaradzikwa murume wangu. Ndakafamba ndakazosvibirwa nezuva ndiri muzhira mvura ngainaye futi. Yanaya mvura iya ndichingofamba kudzikana ndakabvisa bhutsu kufamba netsoka. Chibva ndazoti regai ndione kupenya kunoita mvura. Ndaona tsoka dzekuti dziri kubva kumunda dziri kuenda uko. Ndobva ndatevera tsoka dzedu kusvika ndasvika pamba pomumwe waive mugadhijerewo asi iye waira shuko. Ndaona vana vacho vari kubika sadza. Ndikati gogoyi ndisvikai zvenyu. Ndovakazonditora kundiisa kuna sabhuku wavo. Ndobva ndakanovata. Ndikati handichagoni kufamba nyangwe ndandine chido chekuti ndivate ndaona pakaiswa umwe wangu asi chagoni. Ndobva ndavata ipapo. Kuchidza kumafoni ndamuka ndati mbuya ndiperekedzei handichazivi zhira nokuti ndakafamba usiku ndichiuya kuno. Akati zvakanaka ndiperekedzwa ndichinosiyiwa paraini pavo pamunda pandaiswera ndichisakura. Handichapazivi nokuti mazeuswa miti yakura yadaro. Ndobva ndapfuurira nambuya vaya ndichinosvika uko ndichiona vanhu variko havo asi pasitendi pedu hapachina imba dzakadhirika nemvura. Ndichizoti garu ndichitorwa navatete hanzvadzi yacho ichindiindisa kwababa. Akati muroora wauya zvakanaka takakuvakira imba isu kuHarare. Ko unodirei kugara kuna mai vako
kudzimba dzeuswa uchikona kunogara kutaundi kwatakakuvakira imba. Ndikati baba mari handina. Vasati vataura izvozvo baba. Chikonzero kana chinangwa chamakanga mafambira ndechekuenda kunoona parinda remurume wenyu. Makasvika here nekuti makasvika here muchibata atezvara maoko. Kutoti nidzo iyeyu Peter uyu kubata demo kuti muridzi wefuma wauya toda kutomupima. Musati abata demo. Masvika imimi kuna atezvara. Makaswa kuti nidzo here kuti atezvara wakaswa kuti nidzo. Ndopandira kunzwa ipapo. Vakadaira. Ndakati nedzoi baba. Sezvo ndauya kuno kudai Silivia wandiudza kuti baba hakuchina. Ivo vakati wakuudza ndiani? Ndikati ndiSilivia. Kandi zvakanaka asi ndakabvisa 5 US. Ndikati chema yangu chema murume wangu. Zvikanzi haufaniri kutipa iwe chema. Isuti tinofanira kukupa chema nokuti wafirwa ndiwe. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndatora mari asi vakatanga vaigamuchira vakafamba raini rose vakashayiwa chenji. Vachibva vadzoka nayo zvikanzi tozokutorera mari yako musi wounoya kumanyaradzo. Ndikati zvakanaka. Muripo ipapo makazoendera kunoona pakaradzikwa murume wenyu? Havana kumboenda neni. Vakati chii? Vakangoti ayo chidzokera musi wounoya kumanyaradzo ndiwo watichazogamuchira nokukuratidza. Ndobva madzoka zvinyu ndokugara. Nyaradzo yakazoitwa? Handina kumboudzwa shoko nanhasi. Shoko igore ripi nezvare? Gore reCovid-19 raive gore ripi zviya? Covid itongoti makore 2-3 apfuura. Ndopa akashaya. Ndobva maenda ndokunonzi pamunozoitwa nyaradzo ndopamunodzoka. Hamuna kuzodzokera, hamuna kuudzwa kuti kune nyaradzo yemurume. Handiti. Atezvara vati iwe unofanira kuenda kunogara pamba yawakavakirwa nemurume wako. Makaenda here ipapo? Ndopandakauyazve kuno. Ndopandakatanga kurwa nemwana wangu musikana. Zvakutaura ipapo ndaenda kumba kwangu kuGrenora kwa. kuGlenview. kuGrenora wanga ari imba yangu iri kuGlenview. Iye wanga achigara kuGrenora. Pana vamwewo vari kudhuze nekuDhiu paaiLodge. Ndokururama ipapo ndikati ndinotora mwana wangu tifambewo pamwe chete. Ndobva ndikiya zisei negas tank. Rendroad wake akati warova mai vako havane gas tank. Kuti ugare panapa handichadi. Ndoda kuti udi uinde namai vako uzive kwaunovaisa. Ko kana wavarova kana zvavashatira wofira pano pasitendi pangu ini ndozoti kudii. Ndowana mosa inini. Handidi inda nawo kwaunoziva iwe. Wakatakura zvandakandauya nazvo mabhagidhi 2 reupfu rimwe chete, rechibage rimwe chete, neshuga netoki randakanga ndabva naro zvose wakatakura kamwe chete. Kunondisiya kunigirikireni kunonzi kwaikwirirwa makombi anouya kuAirport. Handichazivi zita rako kwamachipisa. Ndobva ndokwidza imo mumotikari iyoyo ndobva ndasvika paMbare nemotikari ndokuzokwira motikari kuinda kwamaperera kuAirport. Kuvamwe vatatu leni muni vamwe vanga vasara kubhohera. Asi pamakatienda kubhohera ivi vakatokudza here kuti avo maigara navo kubhohera? Vanga vaigara kubhohera vanga vari kubhohera kuna mai vangu. Kuna mai venyu. Saka vakazozvinzwa kuti baba vavo vakashaya mazviona manje ana lenimo kuti baba vakuchini. Saka vanga vakatomirirawo kuenda nemi panyaradzo. Vanoona paka makazoenda kuGlenview kumba kwenyu? Ndakaenda ikoko ndokunosvika kwane vanhu vaiswako. Mbatya dzangu kana imwe vatora vatengesa, maroom divider, makitchen unit, masitofu angu andaishandisa andaitengerwa nemurume wangu hakuchisina. TV, radio, zvose kana chimwe chandakawana ini handina. Handiti. Makasangana nemurume wenyu rini? Zvandakamona izvozvi ndi muna January muno. Maenda gore rino. Maenda kumibva kuti
ndakandabva kuno ndanzi nevekumakombe mbuya muchato womuri kuvhunza isu kuno hatipi iwoyo ndai munopuwa kwamakaubhukisira nokuti isu hatigoni kuti tikupei umwe muchato unorepresenta iwoyo kana takupai umwe muchato zoita semawanikwa noumwe murume saka indai munopuwa ikoko mapuwa date court moya motiudza tokugadzirirai muchato wenyu moenda kumba kwenyu saka ndopanga paane nyaya saka ini ndakaenda ikoko ndikanomuona Machau ndikati makasangana papi naMachau paMurambinda paofisi yani paofisi paMurambinda ofisi ipi mapurisa emadhiei aitei ipapo akatodaidzwa akadaidzwa chinzi chii kuti pane mukadzi pano mukadzi ari kuti ndinoda muchato wangu unomuziva here zvikanzi ndiri kuuya kuda nokuti ndakazongoona obva nokufrandi kweofisi akabata mbaribhegi nemasamanisi ndokusvika ndokuisa muchato uya pasi kana muchato kana mapepa asina basa akuateteresa kudai ndokubva ati iwe chirega kufamba mumaofisi uchivhunza muchato inini muchato wangu ndinawo newe usachafamba ndinouya kumba ikoko iwoenda kumba waenda kumba wondomirira ikoko ini ndichauya ikoko ndokupa muchato wako ushandisa zvaunodi zvaunoda komakadi kumubvunza kuti iwe wakafaka ndakamubvunza akati aiwa pakutanga pachoni ndakaenda kuchechi yavateveri vashe ndaenda kuchechi kuyawo vakandiudza kuti murume nyana kufa tinoda kuti mutsanya ndobva ndapuwa 5 days dzekutsanya ndatsanya kudaro ivateveri vashe ndobva ndazoenda kunosunungurwa nechina kubva Sunday iyoyo kusvikira China ndobva ndaenda kuchechi kuya ndanonamatirwa ndokundosunungurwa ndasunungurwa kudaro ndakakoniwa kana kunamata nokuti ndandisina zvechokwadi ndandiri pahonest yokutsanya kuti ndinamate ndakakoniwa ndichingorutsa kusvikira 5 o'clock kubva nguva yatakatanga kunamata kuma8 ndichizosunungurwa ndichienda kumba ndopa ndakanosvika ndakubika sadza ndodya svondo ndichidzokerazve ndopa ndakanomuona murume uya Machau uya Machau saka indobvunza imimi gugu munhu muri kuzwa kuti akafa makatienda kumusha kwake mukanonzwa kuti akafa matanga kumuona achiuya makazotora sei because isusu toziva kuti munhu kana akafa ukazomuona unogona kutotiza handiti ndizvozvo zvandaita vana vake ini agara sezvakaita varume avo ndingatiza chii iye aine vamwe vatinonamata navo handina chandakatiza asi makamubvunza here kuti iwe wakafa akataura kuti ndakanga ndakasungwa kudai ini nokuziva kuti neniwo ndakambosungwa mbira dzakondo saka ndo zvakamuwirawo chandakudaidzira pano ndakudaidza kuti iwe inda unotarisa masamanisi ataitora kuofisi aya unonoona wiri randakasiya ndanyora nanhasi ndinarumu wondoita zvataura wiri iroro unonogara kumba kwako mwana kumubvunza here chikonzero chekuti vanhu vari kuti wakafa mwana wako akandifonera akati wakafa baba vako ndakatonowabata maoko vakazonditi nini unozodzoka panyaradzo iwe uri kupi ndipo pandakamubvunza ipapo kanzi ini ndiri kuno uri kuitei iwe uchinzi wakafa ndakatouyawo pano kuzoitei kuzonamata nevanhu saka kutaura kwatiri kuita ari kubhoera mupenyu kana ndakatarisa ka mupenyu chaiyo akazo muchitaurapo mune death certificate ndinazvo zvose handiti ndati ndikuratidzei tasati tasvika ipapo ipapo madhethi awa akatotoreswa neivavo vanhu vari kugara mumba mangu
kundijuta imba yangu. Death certificate kanotoreswa nehama. Ndizvo zvavakaita. Akauya achikupai death certificate ndiani? Ndaitoenda mumaofisi kufamba kwose kwandinoita uku. Ndonyaya dzandiri kufambira idzodzo. Nekuti death kairi kuti muripiwe chitupa chinofanira kunge chiripo chemushakapo. Manje icho pasina vakangondipa date iro chete. Zvinhu zvacho zvinonetsa mapepa acho. Awandiza ndeiko yese akawandisa kudai? Mapepa eimba. Mune masamanisi andinotora mazuva iwano kumaofisi. Ndinongoisa imomo ndoimba yangu. Nditi ndinoda kugara umba mangu ndichikone. Ndizvozvo. Saka Sirivia yarogara kupi zvinezvi? Izvozvo. Handizivi kuGirinora ikoko kwaanoloja. Kwaanoloja? Hanzi mene ndikutarisire nyama ife. Vatarisi isusu tichitaura ivo vachikutarisisa. Koleni ari kupi? Ari kubhoera. Makazomudza here leno kuti baba wako apeni? Ndakaenda ndikanomudza zveiko zvino. Kuti usati baba vaya vakafawe. Ini ndaitochema kuti ndave chirikadzi. Ndatove chirikadzi. Saka handichazivi kuti ndezvipi. Nondazomuona kwaMurambinda. Iye wakaiswa madhethi. Unoti utsotsi hunoponesa ihwo. Vadaro madhethi votora vakadzi vaone vana. Chitindo chinototaura kuti hatichana tinoti ndimuna December gore ra2012. Hatichataura zvaro kuti because iphotocopy saka hapasina tsobuda kuti musi wani pakabuda asi kuti December 2012. First names Kenias, surname Machao. Kanisiyo. Kanisiyo. Kanisiyo Machao. Kanisiyo Machao. Kana kuti Kanisiyo Richard Machao. Pabaitwa identity number 6 male, usual residential address 10899 Glenview 7 Harare. Aged 57. Marital status widower. Hanzi wanga asina mukadzi. Anga asina mukadzi. Saka ini ndiri chii? Occupation zvakanzi. Kuti vatore imba yangu ka. Right. Date of death. And it's 7th day of November 2011. Murume wenyu akashaya musi wa7 November 2011. Ndizvo vakanyoresa ipapo. Imi ndokusangana naye izvozvi muna January gore rino 2025. Yeah. Saka amuna kumubvunza nenyaya kuti ndakatobata death certificate rako iwe? Aizvi. Iwo handiti ndo mapepa ndakandaenda nawo iwawo. Ndo andakaenda nawo ka. Muchato urimo futi? Muchato hausati wamo. Mune inonzi chipasi yekumirira. Ndo yandakapuwa nevekumakombe kuti hatingakupi umwe muchato. Imi makachata chapter 37. Zvamakachata chapter 37 kuno kuHarare hatipi muchato iwoyo. Saka muri kuti iri pepa iri makaripiwa kwamaifambira nyaya yemba? Master of the High Court. Ndo yakakupa pepa iri? Ikoko rakaendeswa nani? Ndinoziva zvingani? Handinotovhunza ndinoziva zvingani? Ndisati watovhunzawo ivavo vari kurambira mumba mangu. Ndio vakaindisa ikoko. Ndiani uyo ari kurambira mumba mangu? Ndiye Peter iyeyi. Peter ndeupi? Ndiye unoti munin'ina womurume wangu yeti vanhu vandaitogara navo. Munin'ina womurume wenyu ndiye akazikura kuti ndiye akafambira nyaya dze? Ndiye waiitisa zvose izvi ari pamwe chete nomwana wangu naSilivia. Saka iye Peter ari kugara ipapa? Ndo paari pamba ipapo nemukadzi wake nevana vake. Vototeteresa vana vangu vaya kuti imba yayeduka. Mune namba dzaSilivia dzefoni? Namba dzaSilivia dzefoni ndipe uyai nawo kuno. Uyai nawo. Mambodzoni. Na kuti regai titarise kuno. All right.
mudzosere imwe photocopy imomo tsvagai namba dzake timbomutsvaga tiunzwe kuti mufonere tiri pano tinzwe kuti kana idzi dzapita izvi ndiripi ndiri kuchajosi chikuru Grenora. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.